Mira pamberi pedare ramambo mutasa. Mira pamberi pedare ramambo. Sasa nchataura ndezvechokwadi. Sasa nchataura ndezvechokwadi. Ndikanyika ndichabatwa nemo. Ndikanyika ndikabatwa nemo. Mwari vamutungamiri. Mwari vamutungamiri. Restaura itisvo. Pamusoro wechangamire. Ndinoitwa Edward Kanjani. Nyaya yangu ndine madzimai mairi. Saka mukuru akashayika paCovid 2021. Ashayika yanga iri nguva yakaoma, asi ndaifonera urungama. Ndikati baba anga ari kuno kumusha kwaAdhamu. Baba ndoita sei kuti mudzimai ashayika kuti tidzike kwaHonde kufamba kwakudini. Nawo baba akati handi pane munhu waye achasvika. Akasvika iyeyo munomupa zvirango zvese. Tozoita zvinhu zvese mumashure. Zveshuwa pakauya maini Kwashirani. Tikawapa zvirango zvese. Ndobva tawiga munhu. Nokuti unongoziva paCovid zvanga akapfeka izvi ndo zvamunotomuiga nazvo. Saka takabva zvangoitwa chokucho tikamuiga kuzororo Harare. Tawiga tiri kuzororo ikoko maimini vaya amene mafonera naavaita neukama nokuti foni ndo dzaitoshanda. Maimini wakabva aoneka tiri kumakuwa ikoko. Aoneka kudaro takadzoka kumba. Tadzoka kumba takamuka kuseni tikaenda kubhiro tikanoona tochifonera wana sekuru Maramba. Kunoku tochidini zvikanzi aiwa tichaona mhepo dai yangoti dzikamei nokuti pakasina kufamba. Wanga uri musi wa27 July 2021. Now kupera tichingoti August, kupera kwaAugust hurumende yakabva yaririza ichiti vanhu vakubvumirwa kufamba. Ndakatora nemunin'ina wangu nemuzukuru tikauya kobatana maoko naTezvara nokuti iwo Tezvara waitorwarawo. Tikasvika aitogara nechikapu chake apa supermarket. Ndikati Tezvara tauya tidembedzana, takadembedzana zvechokwadi tikapuwa chikafu. Saka tichaita sei panhumbi kuti dzigoiwe. Tezvara akati ndinofunga in 2 weeks ndinokwanisa kudini kunge ndaaraiti. Dai ndangoti sunungurwei ndiuye tigowe nhumbi. Zvakanaka. Nhumbi semudzimai wangu ine aigara achirwara anga ari munhu weBP plus akambostroke uye mukadzi mukuru. Saka zvidziyo zvizhinji zvazviri kuHarare. Kumusha taingouya holiday tichidzoka kuHarare nokuti aiti ari kumusha uko ndofonerwa arwara nokutsika kumusha ndomutora. Saka takasinga tangwara panzvimbo ine topota tichienda kumusha. Now tiri ipapo takati saka tingaita sei totakura zvidziyo zviri Harare here zviende kwaHonde. Asi ndokune zvakawanda kana kuti totora zviri kumusha zvouya apa zvikoiwe. Sekuru wakati kutora zvishoma kuri nani zvouya panzvimbo 1. Tinongotaura takadaro. Ndikati asi zvinoda waridzi vanozvirongedza. Aidza munin'ina kana mukoma wako. Zvikanzi hazvinetsi kuna mai Mwadini wariko kuSahumani. Dai ndandine airtime tafona. Ndobva tawapa airtime. Wachibva wafona wachitaura nehanzvadzi yawo mai Mwadini. Mai Mwadini akati sekuru imi mapiwei naKanjani kuti mubvume zvaari kutaura. Saka takatobva tatogadzika. Abva adzima foni. Ndobva afona kechipiri. Zvikanzi ndati mapiwei naKanjani iye. Plus vana sekuru mawataurira. Sekuru wayo akatoti kutongwa muri ndikati sekuru haiwa vanoti wachine hasha pachiri padhuze. Zvanzi tichasara tichitaura. Saka takabva taoneka pakudzoka iri kuHarare tichiti kana pane zvabuda munozotitaura. Hapana chakabuda. Ndafona zvaingozi achimbomirai handisati ndaaraiti. Hazvina kuzopedzawo nguva sekuru wayo achibva washaya. Wakanga wari kuti ndikangosununguka kuzana ndouya. Akabva ashayika. Tikaenda ikoko tikavachema vachibva wawigwa. Zvadaro ukama hwacho ndikuona hakusi kuita zvakanaka. Kuti tigarisane pasi hapana kugarisana kuri kuitika.
panyaradzo yatezva ndipo takazouya nemunin'ina wangu haana kukwanisa kuuya aita prostate ane chigubhu chiyecho ari kuharara. Takaenda nemunin'ina wangu, nyaradzo ikaitwa 3 days tiripo panyaradzo. Rechi4 ndo patakazodaidzwa mukicheni tikapiwa mhosva yekuti kana muda kuti tigoye nhumbi munofanira kubvisa mombe 5 kuti tigoye nhumbi idzo. Dzabva papi besa munozonyatsa kutaura kuti besa razorwara zvakadai iCovid, munhu angarwara. Saka taita sei paroda mombe 5 nenyaya dzacho zvaukangotaura vachataura. Saka takabva ipapapo zvikanzi bvumai mhosva. Nematarisirwo atakaita ipapo takabvuma ere, hapana marambiro taita nokuti mumba yese yanga yakatitarisa. Takabvisa $5 hedu. Asi inini ndiri mumba imomo ndakabvunza mbuya, mukadzi wasekuru wekushaya, ndikati mbuya, ndiri kunzi handina kuroora, asi inini ndakaroora. Chokwadi ndine chikwereti matezva chembudzi mbocho yandakanzi ndabvisa mari yese zvikanzi hazviiti kuti mukwasha ubva wapedza. Mangwana tikazoda kutaurirana tinotangira papi. Kare kuma 1980, 86, 87. Saka mbocho iyoyo ndakatodzorerwa mari zvinzi aiwa ndeyekuti tizoone pekutangira zvaitwa kare zvee. Saka ingadai ndakatopedza, ndakatobva ikoko kukocha mazuva ndapedza uku. Ndikatoenda kuna baba mukuru wangu baibai. Ndikati baba mukuru takarorera pamwe chete. Indapedza iri. Zvikanzi kana ini ndakapedza ndofunga ndasarwa ne£15 achitoda titoitesa. Saka takabva tanzi paruda mombe 5 zvibva zvandiremera. Ndakambozvitora zvekutoti kana matezva rangu ndofunga anofunga kuti ndiri stubborn. Handisi stubborn ba. Ndikafunga magariro atakaita nekuti ndakaroora anobva atondinetsa. Mbuya akataura kuti pandakabvunza kuti ndiro yenyu ndiyo yandaikumbira here ndichiri, akati mupambo kana kubvisa makabvisa kamari, asi akadyiwa akati musoro kuna baba mukuru ndokwaikaiwa. Zvino inini kana ndabvisa mari ndinozonongedza here kuti inofanira kudyiwa nanhingi nanhingi, nditi ndakabvisa mari. Zvikanzi nanga ari spokesman ipapo, iwe hatidi kutaura zvawaitaura nevanhu vakafa ndezvako izvozvo. Isusu chatiri kuda ndechekuti uteerere zvatiri kutaura. Zveshuwa ndiyeti tulise kwabva tangozoonekawo wakudzokera kuno. Saka ndino nyaya ndinayo, ndine mbasha dzemufi. Tatigere zvakanaka nemufi iye. Akauyawo nebhegi rake semusikana. Indani nokabhegi kangu kespring. Tikaita zvinhu zvedu. Saka zvinhu zvacho ndo zvandiri kuti hama yenyu yakashaika uye rutore nhumbi dzehama yenyu. Havachandi kana kuti because akafa neCovid handichaziva. Saka ndauya inini kuti tienzanise. Handina mhosva yokuti ndambowa mangarira. Asi ndiri kuti tega hatisi kuwirirana. Zviri nani tienzanise. Nokuti ndine hembe 3 years dziri muno. Alright, pakanaka. Akamira vanatizvara ndiani? Achini manguzotoa mumbasha. Chiri kunetsa chii? Pamusoro chengabisa. Ndinoitwa navhomomara. Ndiri mwana wehanzvadzi. Mudzimai wakaita ndakashirika. Zvakawandisa zvandinazvo zvekuti nditaure pamusoro pemukwasha, but handinoda kuti nditi kakakakaka. Nokuti dzimwe nhau dzaanenge azotaura dzekuti mombe 5 hatinombonya. Takanyorana pasi. Zvinhu zvatakanyorana naye tinazvo. Ende kubvira nhau kubva pakarwara tete wakarwara nguva yakati rebei. Ende hanzvadzi dzangu inini dzaigara dzichinoona tete. Tete vachitsanangura magarisirano avaita nemurume wavo, vachiti vana hanzvadzi yangu handina kugara zvakanaka. Baba vangu inini vakafa vachichema kuti hanzvadzi yangu mararamiro aikuita nemukwasha wangu hazvisi kundifadza. Mukwasha wangu ndoti ndikasvika ndichinoona hama yangu kuharare ndikasvika kwavo, anongonditora obva waendiendesa kubva watonomwa achida kuzama kuti ndisaone zviri kuitika pamba. Asi ndinenge ndichiri nangu ndichizviona, ende ini handisi munhu wekuti ndinoda hasha kana kuita zvinhu izvi. Ndovangu wanga uri munhu werunyararo. Zvese zvawaita love more mukwasha wandifonera ichi ndikati baba zvinoita here, siyai zvakadini zvakadaro. Tete vachiudza hanzvadzi dzangu kuti magarisiro andiri kuita nemurume wangu hanzvadzi dzangu dai mandibatsira, handina kugara zvakanaka.
vakaita zvavaitirana inga ndisipo vachinetsana nenhau yemudzimai wavo kutaura zvese zvavaitirana nehanzvadzi dzangu dziri kumwe wacho kuti pana ane umboone zvese zvakanga zvichiitika kusvikira tete vakazorwari pekuti uzwa takambozwa tete vatofa kuti tisana kunozi tete wenyu kufonera wanzi tete vari kurwara kunoku uyai muone zvaita kuno isusu tatinoziva tichikuti pachivanhu besa rinotaurwa kuzi ano kuno kwaite besa asi hazvina kana kumbotsanangurwa takangozwa kuti tete wenyu vadini vafa neCOVID asi zvichizoongororwa tete vangu vanga vasingachabudi pamba vaingogara pamba vaine musikana wabasa nevazukuru naivo vakanjanda vaigarapo wapedza kuibva isusu takatonzi vana sekuru musauye kunyaya yeCOVID havatofa neCOVID musatouye baba vakachema kuti ndoti mwana wangu mai vangu vangavigwa ndisipo zvinoita here vakazi musauye nekuti kune COVID tikati hazvina mhosva baba kana hazi musauye mungaite sei tozongoona pazvinenge zvasinoka toenda kunoona pakati pakavigwa tete zvadaro mwana wamukoma watete wangu kashaika akati ano zvazvazi mai vaiva neCOVID zvakurwa kuti havabudi pano pamba havabudi gedhi vanobuda gedhi ndo vadini vakauya nayo pano ngavaenderesi vanoteswa vakaenda vakanoteswa hapana kana akabatwa neCOVID tikanetsekana kuti saka tete vakaiwana kupi COVID iyoyo zvikatishungurudza tikagara kusvikira tazoti zvinhu zvaso hurumende ikati vanhu vasununguwa kufamba tikatsvaga mari dzedu dzemabhazi nababa vangu vari pano apa tikaenda kuHarare kuti tinoona pakaradzikwa tete tasvika ikoko takasvikira kwatete vakuru kwasha tauya kuti tione pakaradzikwa tete tizotaura nezvenhau dzekuti tizoona kuti tingaronga sei kuti nhumbi dzatete dzidi dziparadzwe kwasha akati akauya kwatanga tiri late tikati kuti tichadini tichaenda nguva ino tinoona pakaradzikwa tete hazvichadini hazvichaiti ngatichiita zvemangwana makuseni kwasha akatipindura kuti inini handichaendi kubasa munofunga kuti mari yacho ndoiwana kupi yekuti ndizombodzoka ndozoyandokutorai futi mangwana munofunga kuti mari yacho toionepi tikati hazvina dambudziko vatozoona mangwana zvinenge zvakamira sei isusu saiziya kuti vazukuru vedu vanodini vanogona kutitakura tichibva tarara kuzofana mangwana mukwasha akati motikari yangu yanhu ino zvayatsika yafa vhiri saka tikati ngatidini ngatiite urongwa kuti tiende mwazukuru akati ndinowana kubasa saka ndoda ndikutakurei ndonokusiyai kupi ikoko then todini ndoenda kubasa kwangu bhozi ndingoda kumhanyira nguva dzebasa taenda tatorwa paya tofona mukwasha ndo zvataronga mota tadini tadziwana dzekuti tidini ngatichienda tinodini zvikazikana masikadi kuuya kunoku imimi endai ndimunoziva kwamakamwika endai mega zveshuwa takaenda tega tobva tasvika kumarinda kuyakuya tikaenda kumagadhi anoita zvepama anenge aine marekodzi emanhamba dzemakuwa anochengera makuwa aya tobva tasvika tobva tataura madhesi ikazi madhesi acho akafa papa achaziva kuaiziva madhesi nobva wataura madhesi acho aya anonzani totaura asi tapayapa zvikanza ratsvagwa ikanzi nhamba irapa tikaenda tikanotsvaga tikatoona tobva tapedza apa tatodzokera hedu kumba tasvika kumba tafona mukwasha baba vakafona zvikazi mukwasha tinotenda nekuradzika hama yedu zvamaka zvakanaka tavaona padi zvikazi akuratidzai wacho ndiani kwamaenda kwacho akuratidzai ndiani tikati zvaditi kune marekodzi eri pagedhi ndokwatadii ndikatomboita hacho ndikatoba munobvunzwa kanaro kuti mwana wenyu mmuzi maratidzwa nani munhu rudziya nokubvunza mukwashera rokubvunza imafushuku akadaro dai mandipefona yake ngadii ndataura naye ndatobarwa nehasha tichibva tangosiya kana isu ndobva tadini hedu iye akati handisi kuuya nyaya yake tikati nyaya yake nhumbika kuti timumanikidza atidi isusu ngatidzokere kumusha kwedu tichibva tadzokera kumusha kwedu tikati iye uchazodini hake kana akuda kuti nhumbi dzake dzigoyiwe uchadini uchauya totaura ndobva taenda baba vangu ndobva washaika panyaradzo parufu pababa vangu akauya haana kurarapo kana chaakaitapo hapana akangoti akazarawo tsvagwa tautsvaga kuti kanjanda anga ari panapa aenda kupi taida kuti titaure nhau yake asi kanjanda amunomona akutobuda anokwirira motikari kurodhi kutara toko atonokwirira moti aenda saka kana atiza nyaya yake uroti tiite sei tichibva taisiya yakadaro panyaradzo ndobva auya tichibva tabata nyaradzo tapedza ngwasha kanjanda ari pano nhau iya ngatidini ngatipinze nhau yedu toona kuti nhumbi dzatete dzinodini dzinogoyiwa sei tataura nyaya iya ndopakatsanangurwa nyaya dzakaitaura tete vari vapenyu kune madzikoma avo nehanzvadzi dzangu inini vakati kana ndafa tete murume wangu musangomuitire zviri nyore pane kuti murume ari andishungurudza saka musamuitire zviri nyore tikati ngatichitaure nyaya yake iye tiri apa tese tiri semusha titori mhuri wese atakangoungana panyaradzo
nyaradzi yapera tikati ngatipinde mubatiro mutaure nyaya. Tikataura nhau iyoyo pane nyaya dzakawanda dzakaita Kanjanda nakuna Tete, dzimwe dzechivanhu chisingambozi chatisingazivi kuti waizviitirei. Isusu hama dzacho kana ana baba havana kumbobvira akataura kuti ana Tezvara ndozvinoda kuita ba, achiite zvekutore n'anga achiita zvawakaita nawo, zvakazokonzera matambudziko ekuti akazoona kuti mukadzi uyu haasina basa achirega nditsvaga umwe, but ndiyo akanga azvikonzeresa. Tikati anombwana ndombozwa nyaya yako iyi, akamboti pano vamwe vakanga varipo pakazvakaitika makore acho, akati kuti muchikurangarira paipai zvakadai, akati hazvishuwa ndiri kuzvirangarira. Dzikabuda dzimwe nhau dzekuti vana mbuya vanova mai vasara vana ana mai vaifanirwa kuti vanopuhwa ndingati mombe yeumai nezvimwe zvaana mai zvezvo, vakati isusu hatina kudini zvinhu zvedu hatina kumbozviona. Ende mbuya vakanga varipo vakati inini ndini mbuya wakuru, ndini ndasara mukuru, kubva makore acho avaroora handina kupihwa, saka kwaakapa acho handizivi kuti akadini akapani. Saka inini zvinhu ndiri kudini ndiri kuzvida. Tikazviisa pasi zvinhu izvozvo tikasvika pakuwirirana kuti no, kana mazvibvuma Wakanjanda, vakati hazvishuwa ndazvibvuma. Kana mabvuma tikati mhosva haibvumwe ngemurume, tode chinhu chinozotiratidza mangwana, munoisai umboo hwenyu. Vakabhadhira $5 vakandomata Tete ndaangwa, tikanyorerana pasi tikati pamhosva dzenyu dzese idzi, mhosva idzi dzanga dziri 5. Unfortunately pabepa rangu pane rimwe bepa riri missing, rangosara panumber 5 nezvimwe zvatakazowirirana pasi izvo zvatakazosainirana zviripo. Tikati panyaya dzenyu pachaita iyi mhosva yenyu inode mombe, iyi inode mombe, inode mombe. Mombe dzakaita mombe 3 nembudzi 1 ndozvinhu zvatakawirira nawo Kanjanda, tikasainirana tikatoonekana zvakanaka tikapedza tichibva taenda. Saka nanhasi unowu ndikaona wapedza. Saka nanhasi unowu taakutoshamiswa, taakuzi vari kundirambira kugowa nhumbi. Saka nhasi zvaakutishamisa manje kuti hanzi muri kuzvikumbura. Isusu takatomirira iyi. Baba wakatombondifonera, bozi baba unogara kubosha, wakatombondifonera zvakanzi ko mwana mukwasha ane zvaakambozofona here panhau iya kuti ataure kuti zvapa. Tikati baba hapana, kubva paya hasi tadini haana chati andifonera, handisi kuziva kuti zvakamira sei. Kati no hatingamumhanyisa, regai pamberi pesi yake. Kusvikira nanhasi takatomirira iyi kuti tinzwe kuti anouya kuti ana baba ndazowane apa, ngatichiona toita sei. Ndingati ndo mashoko, isusu takamirira iyi, hatina chatakamborambirana nayo. Apa takangosidzana patakasainirana papiro papa, takangomirira iyi kuti mukwasha uchauya. Kana achiuya kuchema-chema, kana achiuya kuita sei, takangomirira iyi kuti uchauya. Ndingati ndo mashoko. Tete wakashayika ine makore mangani? Tete waitira mashure matete iwo ndo waitedzera mashure awa ndo maiuya tetewa iyo Tete aone makore mangani. Saka muna makore? Saka munokoti iwo wakashayika ine mangani? 1955. 1955. 55, 40, 45, 25, 70. Saka wakashayika rini 2021 minus 4 years. Saka 66. Akamune death certificate. Cause of death yakazochiitipe. Right, according to this record, cause of death is COVID pneumonia. Right. Imimi samaram sa so sana sakanja. Ndimi akasaina iri mbuku. chazira Pane pamakamusaina ere. Muratidza vakazi iyi Kanjanda. Taisai signature yenyu chete musawerenge zviri mberi.
Right, thank you. So kana makasaina apa hondo yenyepa because iyi signature yenyu irapa iri kutaura agreement yezvamakawirana zvamakanyorana pana kuti ndozvamuchabhadhara and according to this record zvamakati muchabhadhara yenyu imombe 3 nembudzi 1 idzi 5 dzamunotaura mombe dzirobve zvamakasainira pana imombe 3 nembudzi 1 cause of death ecovid saka cause of death haina control is not man made hapana munhu aida kufa necovid ini ndiri panapa I lost a lot of hama dzakawanda dzandisina kuatenda because paine mutemo wehurumende vamwe vakagara kunze kuzevha kunoko kaita nguva vasingazivi town nenyaya yekuti movement was closed between matowns saka mutemo cannot bypass that mutemo wakanga uripo saka nyaya yekuti akazowiga nechi that one I don't think is his problem mutemo wakanga uripo there was no way yataikwanisa kugara mutemo asi pano apo takatarisa pabhuku apo zvinhu zvaana mbuya izvi zvaana mbuya ndakabvisa inini ndakasarwa nechikwereti chembocho yembudzi no ndoda justification ndoda kuti ndikubvunza zvinhu because to me these are critical issues kuti mombe yamai handiti mombe yamai we cannot hatikwanisi kuchinzvenga chinhu chembo ndo pane chivanhu chacho ipo handiti because kana patone complain yekuti pane zvinhu zvaamai zvaana mbuya handiti izvozvo makabhadhara ini ndondizive imimi nditaure zvinhu zvamuti zvinhu zvaana mbuya zvii no they can tell us of it nditaure imi kuti zvinhu zvamuri kuti zvaana mbuya zvii yes izvozvo vana mbuya vacho ndo vanenge vanga vaine ruzivo nezvinhu zvacho no because ika isi mombe yamai pakuroora hapana zvinhu zvambuya pakuroora hapana zvinhu zvambuya zvipi pakuroora pane mombe yamai nedanga rababa simudzaiti titaurira mbuya zviro muru izvo zvaana mbuya zvii pamusoro echangani yes zvinhu zvamai wasisiwa wakashaya saka mwana wehanzvadzi yao ndio akasara wachitwama maramba judi ndio akasara wachitwama saka wakati inini ndakaroorwa mwana wangu handina zvandakapuwa zveumai saka zvinhu zveumai zviri kudiwa zvakazi zvambuya zvine zveumai saka muzukuru waikati ndiri kuti there are two different things kana mukati zvinhu zvamai tikutarisa zvipfeko zvamai nemombe yamai nemafukidza dumbu ndo zvinhu zvanizvo are you saying zvinhu izvo zvomukwasha haana kubhadhara wana mai wacho kuti hatine kuzviona asi vanodaro mai akazvara mukadzi wake ndiye aifanira kutaura kuti zvinhu zvangu handina kuzviwana kana ndio akutaura mai niniwo wakasiwawo mai ukapawo chokati mbozwainai musarura shoni uyu azi mukicheni akabvunzwa nemukwasha kuti mai handi ndiro yenyu here ndaidini yandaikumbira ndichiroora mai wakati ndiyo ndiro mukwasha wakadii wakabhadhara uyu zvapaiuya mukwasha kuoroora waipinda mumba mehanzvadzi yemukadzi wavo kuti mai anga akashaya saka ambuya wanga vari moto waikumbirwa so ndiro kuti tipewo ndiro muri kuti here ambuya makaroorerwa mukadzi uyu handi mai wake mukadzi mukadzi wehanzvadzi mai wanga wakashaya
mai vangu vakashaya. mai vemukadzi wavo kani wakashaya. Saka aimira namai pasamai ipapo ndiani? Saka kuti zvamai hazvina kubviswa Aimira samai ipapo ndiani? papasina Pasina sei? baba wedu wakashaya. Saka baba wedu wakashaya. Saka baba mukuru ndo waidi. Kuendelea hapo. Baba mukuru mukoma wa baba. Manya. Chiwanu chakafanana kwese. Mirai, batsiranai. Ndiri kuti inini handiti munhu aroorwa. Handiti chatoziva chiwanu chinoti kana muridzi wemwana asisina, it's either sisi wake kana ari mupenyu kana kuti munin'ina wake ari mupenyu kana wana wehanzvadzi kana wanin'ina natiri wasipo ndiye anotora zvinhu zvechii zvoumai. Saka ndiri kuti in this case mati imimi mai handiti wemukadzi wemurume akanga ashaya. Saka pana mai angakamira samai pairoorwa mwana uyu. Anga akamira samai ndiani? Sorry changu. Ndio mara. Baba wangu achitsanangura inini vanoti vakafa baba vakafa vana vadibisi vabereki vavanditika. Then pakuroorwa kwaita vana tete vangu vesa. Vairoorwa mubaba baba vangu ini. Asi munhu aichaja roora ravo vakanga vari mukoma wa baba vavo. Saka vaiti kana vachinge vabvisa roora ivo ndo vaitakura mari yese vachienda nayo. Wosira mai vangu mari yekuti muroora tashandisa plate yako iyi. Saka tinokupa $5 wekuti utenge chingwa handitika. Saka panguva iyoyo hapana kudedzwa vana amai vana baba vangu inini handitika. Kusvika nanhasi ndo pavanoti vana mbuya vachiti isusu hatina kunge takashedzwa kuti tipuwe mombe yedu yeumai, hatina kumbopedza kupuwa mombe yedu yeumai. Vaidedzwa nani? Vaifana kudedzwa nana baba mukuru vana sekuru vedu vaitambira mhosva yemukwasha here yekuti imimi munoroorwa namai wenyu pasi? Haisi mhosva yemukwasha mambo wangu, asi imimi kana muchinoroora handitika muchiri kumukadzi wenyu kana masvika kuti manobhata zvinhu zvamai vemukadzi wenyu handitika munotora hamubvisi zvinhu zvoumai, mombe yeumai, hembe dzaana mai vacho pasina mai varipo haripo. Hanti motoshedza here ana mai? Regai tikubatsirei. Munoziva here kuti rusambo chairwo roora rababa haritobviswi mafukidza dumbu amai asati abviswa. Akatambira mafukidza dumbu ndiani? Pamusoro ichangamira. Mirai. Ini ndobhirwa kuti kana musingazivika hatuziva mudirect correct. Then tokubatsirai. Handiti murikona? Because zvamukurarama nazvo zvese yese. Muri kuti sekuru wakazoti ningi wakazoti ningi akazoti but nini kuziva kwandinoita hakuna mwanasikana anoroorwa pachishaya munhu anotambira zvinhu zvamai. Muchato uyo kwayo Uye muchato hauchatiswi usina kubhadhara mari yana mai. muchato uyo wakachatisirwa chi? Pamusoro mambo. Amirai ndoti anzi muzopindureka takubatsirai kuti mujekerwe nenyaya handiti. Ini muri kunditaura kuti tete kusvika afi wakasvika pekufa ari kunyatsoziva kuti mambo yamai haina kubviswa, gumbezi ramai haina kubviswa, mafukidza dumbu amai vake haana kubviswa, zvese gumbezi harina kubviswa, zvese hazvina kubviswa. Kusvika afe kuchata zvese everything hapana chakabviswa kana one. Ndizvo muri ndizonditaurira. Pamusoro mambo. Ini chinhu chandonzwisa mbuya vachitaura ndiyachimaza vachitaura chavakataura vakati inini kwamaramba chandiri kuda pamwana wangu chatisina kupiwa imbatya dzana amai nemombe yeumai. Ndo zvakataura nambuya chimaza ende vakati chodano kwamaramba padai. Mukwasha simuka mukwasha pawakaroora iwewe anga ari mai vemukadzi wako? Ini handina kumuona, ndakangosvika kuina atezva. Saka iwewe ane agreement kuti izvo amai hauna kubhadhara? Ndakabhadhara. No, chinzwa ka zvatakuita takutora this board move ukuthi whether wakabhadhara kana kuti hauna kubhadhara nenyaya yemacircumstances maererano nekutaura kwamuri kuita kwandiri nini, it's better let's give them the benefit of the doubt kuti iwewe zvinhu zvisati sei
zvisakunetse kuti zvisakunetse bhadhara mombe yani yamai iyoyo mombe yamai wobhadhara then mbatya dzamai handiti it's either wanokupa list yemasaizi emunhu wauda kuti wazvipiwe atagamudzire zvinhu izvozvo kana kuti kana zvisizvo wanokwanisa kuti tipe mari yakati for mbatya idzodzo iyo ndo chazoziva zvokuta sei zvawanoita then nemari yegumbezi ramai then nyaya yemafukwidza dumbu ani amai wovhozoti nyaya dzamai wadii wapedza idzodzo kana musi kuziva mese kuti imi kana muri zveshuwa pamakabhadhara mari hamuna kuona munhu akamira samai papaina wabambo chete hazvindishamisi kuti nyangwe rora mamukwaso rorobviswa futi kechitu because paroratidza disorder kufemeri kwamaramba kushaya order because ndarodzwe mustatement yetaurwa yekuti pairoorwa baba mukuru ndiye airodza wairodzera mumba wamainini wapedza wamainini $5 endiro wapedza wotora mari yacho wobva waenda nemari yacho inini zvonashonanyu yakarasika uyu murume ukura urine ini ndo ndini umwe wacho weimba iyoyi ndiri mwana wakwamainini kwababa iwo wana wakaroora yangoroora ini ndakatorwa mai yangu pasi ndo bamukuru iwo mai vakauya iri pei mawana kutouya saka murume uchazobhadhara futi wakazotozowafa iwo baba mukuru ayaya mai ndo pakazodaidzwa ndi mukoma wakabara avo hanzvadzi yake murume wavo ndokadzadza kuti mukoma mai nini yamutori chinyi zvinhu zveizvo mai baba mukuru akazotoshaya ndosandutika iyi dambudziko riri kumba kwenyu munofanira kugadzisa zvokuti munokwanisa kukonzeresa matambudziko mudzimba dzewakwasha wakwasha wasina kana problem but you create more problems for them because handisa ndambona panobata warora otambira mari kwakwenutambira mari ko wava vana mai vacho vaidaidza iri paunorodza vavo kuenda zvesikati kune awadzadziri nherera dzakachengetwa navamukuru vamukuru vangoteka advantage kuti ndini ndakakuchengeta satora mari yangu zvese zvamai nezvababa saka akabhadhara ndosaka ndati murume uyu akabhadhara asi zvaakabhadhara kuti uite uite free andika zvinhu zvako zvifambi zvakadei bhadhara zvakanaka just pay mombe chii mombe iyoyo neany amount that you are given iyehembe handiti then negumbezi rani rao then wana mai wacho mochironga imi kuti mukwasha kana akuya nezvinhu zvenyu mai wacho wamuda kuti mupe mukwasha anofanira kuziva kuti mai ada kupiwa ndinhi momudaedza mukwasha wogamuchira zvonyorwa pai pasi kuti mukwasha abhadhara chii zvinhu zvake because musafunga kuti munhu yamuchamudiwa because ane wana nehama dzane nehama yeye one day wana iwavo wachada hama dzamai kana kuti inimi wana sekuru nanatete one day muchada chii wazukuru saka that bond inofanira kudii kuchengetedzwa saka kuti tiichengetedze let's do what is right tiite zvanizvi let's do what is right tumwe twese tingava madifference nechi panofa munhu pese apamboshai munhu akatsikwa nemotikari chaiko ari kuruza rudi kuti vatsikwa nechi wovha ovazi zuro wakanga wakararepezve ndiko akapiwa mamhepo kwakarara you see asi the mere effect is munhu anotaridza chi road paakrosa chi road ndobva atsikwa asi kwakuzi kwakarara kwasekuru zuro ndokwakapiwa mamhepo erufu andingamukona ndosanoti we are talking about kufa kwakaita munhu icovid and you know covid yanga yakanyanya kurerekera kuti kuwanhu wagara waine maailment avo kare especially maheart disease wana stroke wana ndo vanhu vakanyanya kuafectwa siri nechi necovid saka zvokuti pakazotestwa vana wese vari pavamba wakashayikwa necovid nechiaiwa kamhepo kanongopfuura wamwe wese vari immune uyu ega nenyaya yekuti agara nchi mwiri wake wawiki kudhara anobata akamukwa saka nyaya yekuti
tete akafa hauna kutitaurira. Let's be considerate of the time yakafa tete nemamiriro akakaita kunze kwechi kunze. Pane point chakamira. Yes. Pamakaenda kunochema after COVID. Makasvikira kwatete wakuru handiti. Makadii kusvikira kumba kweamai. Amai yakafa iri pamuchato. Vainetsana karaisa dana nasanga akaroorwa. Waitogara nemurume wake. Aigara nemurume imimi ndimaiza matambudziko ake. You chose not to Imimi go. hamuna kusvika kumba mai kuti ngauye kunoku. Imimi matiti kunochema our sister. Mamuna kumuchemera kwatete. Kumuchemera kwasisi wahope. Pamusoro changa maitikira akaita nyenzo kudaiso. Kwashanga akati vana baba imi ndichazokutsvagira mari yebasi nekuti muuye muzonopa kwei mwana wani vanhu ndobva vatasakuda kutipindura kuti no ngatisingatise ngatinongei chega tifambe tine chinodi tinoona pakaigwa amai. Saka tete kwakatakaenda ndoti tinoda wangu watete vakuru ndobva tasvikira ikoko vanhu ndobva vafona hazvinoti atisingatipinda kwako vanhu vakanga vati tidosvika kumakuwa handitika tasvika kumakuwa toenda pakaigwa mwana tobva ikoko tobva taenda kumba kwemukwasha tochinoba togara pasi tichitaura chinonga nyaya dzedu tiri You misplaced. Hakuna chivanhu chakadaro. You misplaced your priorities. Akamona nyabeni. You misplaced your priorities. And maifana kutanga muchisvika kumba kwemukwasha mukwasha womudzingai kana watoita sei andika asi chekutanga maifana kunga pakasvika pamukwasha mukwasha tauya kuti tiite sei tichemedzane hatina kuzokwanisa kuchemedzana pakafani mukwasha wobva aita sei ubva agadzikana ubva kutaura tete wakazofa zvakadai takawiga takadai anditi after izvozvo mapedza anditi moenda kupi kumakuwa nemukwasha wani wenyu muona mapedza mudzoka kumba then modi moita ndochivanhu icho because kuenda kwamakaita kwatete zvatoreva kuti mamuine agenda already and the person angari kuspeeda the agenda nditete the topic ndimukwambo that's wrong. Imi munouka nehama yenyu muda kuichema nditi hamusati maichema kusvika masvika mumba make maigara unotochema muchitodaidzira kuti tete we ona zvakaita covid takatadza kukuwiga iwe pamba pake tauya tete tauya pamba pani pake ukuenda pako munhu mupenyu saka mamunochemedzanobva kwati ndiye angafe chikanati ngachiite chishoma ngachitedze chivanhu handiti. So on this one tiri kuti according to your book mune yamakati hauna kuti sumai urwere hwatete uya mukati muripo mombe 2 nembudzi 1. Let's do away with those ones. Are this necessary? It's not necessary. Panodiwa zvinhu zvana mbuya panodiwa zvinhu zvana mbuya nditi tikuti tutaita sei tatopedza ndio issue to discuss kuti zvinhu zvana mbuya zvikuita sei ngazvipadara then toda kuziva kuti gono rababa rakapiwa ani nezvimwe zvababa right. Akambona ye issue iri pairi munhu akatora roora muri kumuziva ndiko zvakaenda because as long as baba mukuru yakatora roora it means kuti ndibaba ite zvinhu zvemurume uyu akadi akabhadhara asi munoziva pachiwana kana mukwasha achifila handiti kuti kana gono rasekuru risina kuenda kudini kudanga kwake he is free kuita sei kuti abhadhare futi chii mombe iyoyo yatezva but not kuti muhamaita zvokuti nekuti yakaiwa nebaba mukuru you need to pay because inoda kutorai for example ini kwamwe baba wangu chaenda mai vangu ndiye kwamuchirawa mai vangu ini ndiye kwamuchirawa sekuru wangu waishanda kuchisa forest unonzvi kuguwai handiti baba wangu ndobva aendesa danga rake rechii reroora ndikuita kutaura aendesa roora rakasvikirawo mumaoko eumwewo baba mukuru ndiye anga ari panzvimbo ndobva azitambira chii zvinhu izvozvo atambira ndobva aja mombe yeroora yababa yanga iri mutenderi kunani kutiende kuna sekuru paakauya wakati chii wakazi mombe dziya dzemadini dzamakabhadhara handina kudini handina kudziva mukwambo wakabva adini wakabva azitora but anyway mukwambo wakanga wakadini wanga wakabhadhara baba vangu ndobva ati chii no sekuru zvamataura ndadini ndazvizwa handiti baba vangu ndobva atsvaga kuti mombe yaizani milk
ndovatora futi mombe mdangaenzani milk ndovaenda kunotsiwa chii ikuiwa ndiani ndibaba mukuru iya because uyu akanga adini akanga azvitaura kuti no mukwasa mungu watipa thank you ndaziona zvakasvika asi pane zvakazoitika singezvekwani ngezvekwedu but baba wangu akangofira kuti no kwaona munhu mukuru adini ataura it means kuti mumwoyo make zviri mudini handizvo ndosaka ndikuti zvakangofanana neyenyu imwe chete ikuti zvinhu zvakawanda nenyaya yekuti mamuri nherera makahirwa zvakawanda zvaifanira kunge zvakadyiwa ndimai wenyu nababa wenyu asi zvakaenda kudyiwa neumwe handizvo asi wakwambo disadvantage ndekuti wanga wasingazivi the setup yemusha mamiri angaita ndo mamiri angaita chii zvinhu waingoteedzera zvinhu sekutaurwa kwako saka is now up to mukwambo handizvo kuti anzwa mamiriro echii enyaya kana azojekerwa ndimwari kana azofungawo zvafunga anokwanisa kuti gono dai kana ndakaunza rimwe ndaunza futi chii rimwe asi handi zvinhu zvokuti toda gono mangwana ayo kana kuti hatiti zvakati kuti unoti pagono no anga munozwa toti dini tibatsirane kuti zvinhu zviite sei zvifambe zvakanaka handizvo then toda kuya these are the 3 critical issues. So what it means is kuti mumbe 2 dzekuti hauna kuti taurira that one is out. Then panodiwa zvamai we have agreed kuti mukwamba chatsvaga izvozvo zviite sei zvibhadhara. Then yemombe tati futi mukwasha ite sei amhanye kwanise kunotagadzise chii nyaya iyo handizvo. Then tochienda pane issue iri very critical yacho ndekugwewa kwechii kwembatya. Chiwano zvachinotaura chiwano zvachinotaura kuti hembe dzikaramba dzakasungwa dziri mumba dzemufi dzinodaidza mweya werufu, mweya wakashata. Muri kuzwa izvozvo? That's muchiona panosungwa hembe dzehama yenyu hadzisungwi nemunhu asiri hama yani yakeba. Ndongo ndaida kubvunza kuti hembe dzemunhu dzigare kumba kwemukwasha hama yenyu akasunga samai because mai wemvuri ndiye anosunga Avasati vasvika koba. mai wemvuri pakafa hama yenyu akambosunga hembe idzodzo ndiani because pamutemo that person is still alive ndiye anofanira kunoita sei kuti ndiye anofanira kuti hembe Pambo ndimo ruziva. Baiwa mudairisa. it's okay mira tachimbotaura ndora mune zvokutaura taura Yes. Ndinoda kubva kuisira baba gomba baba. Nekuti pairohwa tete vairohwa mumba mai vangu. Ndini bwangu kutakura mari. Asi baba anotaura kuti zvimwe zvese zvida zvakabviswa asi gono rababa rinoita seba harina kubviswa kunyange mari ndasingaji yaibviswa mumba mangu asi gono rababa rinoita seba harina kubviswa ndokutaura vakaita baba vari vachirarama vari vatema. Panzi mari dzimwe dzisangadai yakabvisa but gono rababa panapa harina raibviswa mumba mangu asi ende yaibviswa ndiripo gono rababa rinoita seba harina kuuya ndokutaura vakaita baba. Then I think that one anditiuzwa ngwasha ndo matauro akaita baba. Then ipapo tiri panyaya yekuti panyaya yembasha ini ndindakaenda kunhamo ndindakanga ndiripo ndanichitoti ndichazotaura kana mapedza kutaura kupanzina pamukuru ndaifonerwa ini handichamuna kandifonera asi kuti chakati kandioti titori panhamo pacho ipapo wamukuru wakafonera tete vedu vahombe havana kumira mutongo wane condition yeBP nokuperwa navo vakati vaudza kuti udzai mai wachida yauya panapa kuti atogara agwa mbatya dzani ndikavarambira ndikati tete handigoni zvamakuita nemurumunya hazvidiba hazviiti handigoni kugwa hambe dzatete vangu bai ende kuuya pana kuzochema tete vangu haisi mhosva kuti pane ndikumirire kuzochema tete vangu panapa handitika panyaya yembatya mumba hapana mai vakanga varipo handiti ini ndakati wadhopi yatanga ikasangana hembe dzavo nedzevazukuru waigara navo ndopandasiya ndabvisa hembe dzatete muwadhiropu ndikati ndisiya ndabvisa hembe dzatete kuitira kuti mukani muzotora hembe dzevazukuru muwadhiropu zvirege kuzokuremerai ndobva kusiya ndabvisa chi ndabvisa hembe dzatete muwadhiropu vana kuisa panaka ana rombobvisa dzese ndakatongobvisa zvazviri muwadhiropu chete ndozvi ndakangokwanisa kubvisa kuti vazokwanisa kutora hembe dzevazukuru notoyashiya wadhiropu mochete nechi nevazukuru vavo ndobva kusiya ndabvisa izvo. Then ndiri ipapo zvakare dai mwari vandibatsira Makabvisa mukaisa pai. ndakangoisa pazhira vanangosiya nangozisunga ipapo vanangosiya dzipa asi handina kurongedza hembe dzese ndakangozadza dziri pai icho chavakatoita ndicho then ndine nyaya yekuti
panyaya yemombe 3 dzatawa dzakanzi kunzivinikina nyaya yanga isiri nyaya yekuti mombe dzakabhadhariswa kunzi makati hamuna kuti suna ndosvika pakatinaniswa kunyora but nhau yakaitika mambo wangu ndeyekuti tete vangu ini vachinorwa musha mikana handisi padanho chivanhu chinoitwawo kuno kwatisi tete vangu vachinorwa musha mikana vakanonoka kuita mwana vatadza kuita mwana pakabikwa doro mumusha mandopomamuzi paitawa nyaya yachivanhu chakakuitwa pakabikwa doro mumusha pabikwa doro mumusha pakashedzwa n'anga yashedzwa vanhu vachiridza ngoma tete vangu nabwaukura vakavaridzwa rupasa mambo wangu pachivanzi ndobvavanzi itai baba namai vakafukidzwa jira dema nyika ichiona muzukuru anonzi Bande achiridza ngoma ndonyaya vakanga vakuriswa mombe dzipi idzodzo kuti makambozvionepi badzi ndo zvakazotola kuti mwana votitongoita mwana wake saka kuti vazoita kuti mwana wachitu waifana kudzokorora kuti chii tsika iyoyo kuti vazoita kuti mwana wachi wechitu ndonyaya yemadzo rati vangu vachiita vakanoti vanhu zvakaita sei chakaitwa pamana ndakuvhunza mubvunzo wangu pauri ndepekuti when you're in Rome you do what the Romans do. Paakaita tete wenyu this thing, was she forced or she was in agreement nezvinhu izvo? kutaura kwavakaita gadzanga dzeshungu dzadzi pamwe vanhu unaya panoedza kuti kubuda panokuedza kubudira ndepekuti kana iri tsika ikwakanjani yekuti kana munhu atadza kuita chii mwana zvinizvozvo zvinoitwa munobva abara haana kubara here vakaita mwana inini basa rangu inini handiri kudisputa tsika dzevanhu handidispute izvo although ukazoenda manje to Roman Dutch law handika Dutch Roman law inoti chii zvamakutoita zvese izvo pane element yeabuse pane element yechi privacy zvakawanda zvinotaurwa nechii neconstitution handiti zvisikatobvumirwi izvi handiti ukatoenda mapoka emadzimai izvo zvanoridza mhere kutopenga zvekuti murume uyu ngaasungwe asi kutsika vanhu vachiti chiri chii customary law zvichinzi chii acceptable kana iri tsika zvakafanira kuti mudare muno ini ndinoteerera svikiro richitaura ngozi ichitaura asi jaji namajority vanotaura kuti hakuna chinonzi ngozi hakuna chinonzi svikiro because jaji romeno haina izvozvo kuti pane inonzi svikiro kana rokutaura iteerere zvarokutaura kana ngozi zvairokutaura iteerere zvairokutaura hakuna izvo asi kutsika zedu zviri chii zviriko saka inini the mere effect yekuti nekuti I believe in the Roman Dutch law and ndovatati saka customary law to me doesn't exist no because inini ukatarisa chapter 15 section 282 ne283 zvainotaura inotaura kuti mambo paanogadzwa basa rake rekutanga nderekugadzirisa nekuchengetedza tsika nemagariro enharaunda yaakagadzirwa iyona zviri kuti constitution yeZimbabwe meaning kuti tsika it's acceptable in as far as the constitution is concerned. Akangona saka kana tete akaita tsika yekwako kwaakaroorwa handiti yes izvozvi because it was done against a wish since paakazofanga kuzvitaura izvozvi kana makazvitarisa munozvitarisa is something criminal handiti but kune awa there's nothing criminal about it because just ndiye here angatanga kuita izvo muchaimo mwana wacho akabuda aidiwa ndiye here akatanga this process mumusha imomo andozvandikutaura manje kuti on that one we can't dwell on that one because kana iri tsika yemumusha imomo kuti munhu kana aita sei atadza kuita mwana anodini tinoita zvakati kuti aite chii aite mwana izvozvo because already now handiti hachazivi kuti chakaunza mwana chii is it that process here kana kuti chii chakazoudza mwana because isusu the result that we know that after the process mwana akauya but can you tell kuti chazokonzeswa mwana uye chii we can't zvakafanana nekuti izvizvi ndiri muno mundakagara mumandii
ndovana kuti maelections ari kuuya handaona nhingi awina handiti nhingi uya ovha awina chandaita inini chii kuti nhingi awina kana kuti chanditi nditaure kuti ndizive kuti nhingi ungangohwina chii saka anonzi ahwinisa maelections tia akaona zvizo saka it's the same thing kuti apa tikuti kurara pabonde wakafudzwa nejira svipa muzikurarura ngoma handiti ndo zvaunza here kana kuti handizvo zvaunza tsika yavo inoti chii handiti pana vamwe netsika dzekuchekwa chii nzewe but inozvi ndikabata mwana wangu ndikamucheka nzeve ndinoenda kujeri handizvo zvatudza kutaura saka ndikuti iyoyo yatete zvaitaura yes it was done against a wish asi my point ndeyekuti itsika yavo here kwakanjanda kana kuti haisiri tsika yavo kana kuti chii chakanyasa kuitira we don't know handiti but of which ndiri kufunga kwangu ndiche kuti normally ka ende chinofanira kuti achidzidzo kunemu especially kuvanhu vari kuma60 70 years kuti pana muine zviri kunetsai muri paupenyu learn kugadzirisa zvinhu muchiri vapenyu than to delegate your problems kune vana vari kukura vasina zvavanoziva because izvozvi kana mamukuru ari kunetsa izvozvi kana sekuru handisika taurai vana sekuru vachiripo muchiripo vana sekuru vanga kudaidzai panapa uyu munhu wandinetsa uru so nyaya yobva yagadziriswa not kuzoti ndapa deathbed ndoti munomboziva uyu munhu unondishupa unoenda cheri manheru unoyachi unodai pamwe pacho unondibhutsura didiri ndikazofa ungona panonetsa problem yacho ndikazofa musazogove hembe dzangu anditi amwana ndoa akupa instruction but akupa here solution kuti your problems while she is still living akupa here solution to maproblems ake haana kukupai asi iye ndiye mwenzi wemaproblems amupenyu arikutora kana ndazofa musazosungunge hembe musazodai ko adii kuti achiri mupenyu zvemaproblems aripo zvitagara kudai kati vatadaidza kamunhu andina mudzi wauya kuti vatagadzirisa chii namudzi kuti ndife ndiri chii ndiri free kana bhaibheri rinotaura wani kuti vanotendeuka nguva yakupedzisira ndiwo vanopinda denga andizvo ndikuti pamwe pacho tikabatirira stereka zvinotaurwa nevanhu wapa deathbed zvinosara zvichitomesera isusu chii wapenyu kana tichine mukana munhu aripo tichigadzirisa ngatigadzirise zvinogadzirisika because ngona right now I'm very surprised anditi I'm very surprised inini although handitoizivi chii tsika iyoyo anditi but I'm surprised kuti ukaona pekuti vanhu vanoungana ngoma yonanikwa anditi bonde rotorwa rowaridzwa poiswa nepiro potorwa jira vanhu vofukidzwa woita vanhu vopedza woti tapedza wosumuka meterwa nemuridzo wozi zvadini zvaita andizvo after zvadaro zonzi kwane mukomana kwane musikana it means it's something chisiri chinyowani ba it's something chagara chitori patsika iyoyo chinogara chichiita sei chichiitwa and saka handingadispute zvinhu izvozvo kana kuti nditi ndingaitora semhosva yekuti sei muri kuita tsika yakati because handiyo tsika yandinoita inini asi kana kwavo wachiita iri tsika yavo handikwanisi kuti yakashata kana ndiri kutsika ndiri kucustomary law asi kana ndakudashi roman law zvakashata unoenda mukati unotopinda pai because ungatarisa pa handi yega akanga aripo wakanga ari iye nemunhu wake ende akamboti waiti ndiani handingamubona saka pakadaidzwa ng'anga tetoka kutora here kuti ng'anga kuti izowe
nemurume wangu tiri tu takadaidza ng'anga. Wakati takadaidza vakati zvinhu zvakarongwa zvichiitwa nevabereki. Ivo kwamukuti vachizobvunzwa nyaya yeti kumusha vakaibvuma vakati ndimai naana tete vakaita chinhu vachibvunzwa tiri kumusha. No, it's okay. All right. Yes, all right. Ini ndiri kumiririra nyaya yekubva kutaurwa nemwana yanzvadzi yangu. Inini nemufi uyu ini ndii ndakamusiyira zano, takakurira munyerera tichitambudzika, asi Mwari wanga akatichengetedza tokupawo dzimba dzedu. Asi zviri kutaurwa izvi kuti wakafukidzwa jira, takazvinzwa. Mwana akanga atowapo kudhara, mwana musikana. Saka apo takazvinzwa kuti ndo zvaitika, takaenda kumba kwababa mini nasisi wakuru, tikati baba mini tauya, tiri kunzwa masoko aya ngeechokwadi here. Baba mini wakandipindura tiri nini nasisi kuti ngezvechokwadi naikuru. Makazviitirei? Baba mini wakati zvakaitwa newakuriso hatitozive kuti zvaita kuti. Mwana akanga atowapo kudhara. Kubva ipapo munin'ina wangu haana kana kuzomboita mwana kusvika afa. Haana kufukidzwa jira kuti aite mwana, asi kuti wakabva atotadza kubereka. Another she kuti pane something else chakafukidzirwa jira. Uyu una vamwe vana here zvamati akazorora, hapana zipanongomugadzira aripo anditi mune vamwe vana. No. Aiwa, anyway, that was private. Hatiipindi mukati mayo because yaifana kunge yakasolve your time maybe iyo because even we cannot discuss right now. We can't discuss right now because the complainant is not here. And akamona nyaya chibaronisa kuti the complainant muridzi wechi wenyaya aifana kunge ari complaina kuti ndaitwa zvakati ndakada been abused and this apo. Saka hatingati kuti dare remunhu asiri chii asi kuti susuka zvinhu zvakadaro zvakadii kana zvakaita against your wish zvakadini bad cultural practice zvakashata. It's a bad cultural practice. Haifanirwi encourage zvinhu zvakadii zvakadaro. Right, then zvapera ni Handisi muzi wake monditendera here, ndiri Suzeni wacho anga akanzi arongedze zvinhu. Okay. Inini ndakanzi rongedza zvinhu. Enda kumba kwangu unorongedza zvinhu. Inini ndiri pakuchema munin'ina wangu. Inini mubvunzo wandakapa ndakati ndinorongedza sei zvinhu zvemunin'ina wangu. Inini ndiri nindafa. Vanhu wakaona ndiri pamba pavo ndichirongedza zvinhu. Ndafarira chii iye munin'ina wangu afa. Saka ndisina kuenda. Ini ndakati handina munhu wandituma wekumba kwangu kana wekwamai wangu kuti mwanangu tibatsirewo enda unorongedza zvinhu. Saka ndisina kuenda kumba kwakanjanda kunorongedza zvinhu. Ndaizvirongedzerei endi ndiri muzita rani. Right. No, ini ndingaende kubatsirei tsika dzedu kana tiri isusu vamanyika. Muri manyika? Tsika dzemumanyika dzinoti chii? Kana achinge sisi wenyu afa kana munin'ina wenyu afa, anorongedza hembe dzenyu ndiani? Bozi muchapawo kuti vemapundisa leseni unoarutera waziwe kuti kana munyika mafa imimi zvinofamba sei. Anorongedza hembe dzenyu ndiani? Ende rini? Ende dzinorongedzwa rini? Dzinorongedzwa ipapo nevana hanzvadzi dzangu. Vana wapi? Vana wehanzvadzi dzangu. Nevaning'ina. Kana wari. Tsika yechimanyika inoti kana munin'ina wenyu akafa, imimi sisi muripo, hembe dzinorongedzwa newana wehanzvadzi dzenyu imimi wasikana handiti. Asi imimi makagara pacheya muripo muchitarisa muchinongedza kuti icho tora icho isapo, tora icho isapo, tora icho isapo, ndochiwanicho. Wapedza ndimunodii futi? Musunga moisa apo. Saka inini ndakaregera kuenda nokuti handina kuona vana mai vakabara
inini nawo wana mai hawachu hawapindi moto kundituma baba izwa izvoduta tikuti isusu imimi yes Hamugowi. kuti imimi Hamusi kugowa. kwakuri kusunga kusunga hembe kurongedza wana mai wemvuri wana mai wemvuri ndo pawanozouya saka munhu ndo pawanozouya. The unfortunate part ndekuti pakafa hama yenyu zvese zvokuti mai wemvuri nechii zvese kwakusina body viewing kwakusina. There was nothing. Hakuna chivanhu chaimbotedzerwa ba kwakuri kungotora munhu coffin muplastic, munhu wacho muplastic, coffin muplastic, akasikapindi mumba akasikatopindi kana mumba from mochari kuenda kumafiko akamuna. Saka all those things were not observed because of chii nguva yatati. But still tiri kuti pachiwanhu chedu handiti imimi zvapakatogona kusatoenda mungangodaro muri rwanda asi chimwe chapapakakuzwa kuti wafane covid chimwe chakati musaende makafuwa kuti covid iri hembe dzake saka ndikadzibata neinodhaya ndiyo imwe nyaya vakaitaura henyu iyoyo maibatwa mungasatoitaura henyu ka asi that was one of the reasons why musina kuenda kubata hembe amazwa kuti wafa ngecovid. Saka anyway, it was good. Zvamusina kutoenda ka it was also good for your protection. It was also good because chachiripo chedu we to adhere mutemo hurumende. Mutemo wangu wachipa ndio taifanira kungotedzera kudai tisina kuitedzera mutemo nanhasi vanhu vese ode kusina vanhu but the way you takateedzera it was very correct. You are not wrong, but even nyamwe dai vari kumusha wacho because I know pamutemo wana baba ndofanira kukupai directive kuti tete nengi endai murombedze sheshi then if that order was not given then you are safe. But susu chatinotaura isusu hatichadiba izvi zvekumashure takadotaura nenyaya randa mberi yemberi. Nyaya yemberi ndekuti ati mukwasha achabhadhara chii mombe yani yamai mobhadhara chii gumbezi nehembe dzane dzamai mwamaziva kuti chikwere chenyu chamai chadii chapera. Then gono rane rababa ngariite sei futi ngaribhadhara although this one is not as agent because hatitoti kuisei pressure because kana makabhadharawo makabhadhara ikaendawo nenzira isiriyo asi tiri kuti ngaiite sei ngaibhadharwe futi iri gono rababa ngariite sei ngaribhadhara handiti. Then tadaro taakuchiti isusu kuti zvitirerukire nhumbi dziri kupi dziri kuharara ndaakuchiti sekuru handiti nemi mukwasha asi mukwasha musati maita sei musati magowa nhumbi kuti tiratidze kuti tiri serious nezvatiri kuita tiri kufamba pamwe chete bhadharai mombe yani wanaone masumukiro bhadharai mombe yamai if possible muchikwanisa kubhadhara nechii nezvipfeko zvacho tikaima zvibhadhara avo vanosumuka vauye vagowe chii vagowe ende musasaite chinhu mai pasina munofanira kuvabvunza vanoti mai wenyu uri papi chirango chinodiwa ichocho no akumashure akusina basa ipapa tato pamwe chete iri bhebhi renyu iri rasara iri bhebhi iro neiro futi mabhebhi ari apari tuwai chidzokerai kwekudhara taurai nemabhebhi enyu ari tuwai mubatsirana mukaziakanaka because ndi what I don't want the situation yekuti kugara nehembe dzakasungwa mumba imba iyo hainakidzi kugara hapana mwana unororwa hainakidzi kugara ende kuti uzvibate haukwanisi kuzvidii kuzvibata asi hazvigariki nazvo. Ukaona munhu chaiye achiti bhachi chairo baba wako chairo bhachi renhaka chairo wakapinda baba wako ukaripfekera ndani sei usingaripfeki everyday asi baba wani what more munhu asitori hama yakoba ane mukwendi yakadai iri mumba yakuti everyday uchigara pamubhedha unenge wakaitarisa uchibuda mumba everyday uchidii uchiitarisa unopedzisira urara baba kana kubva pasofa wakutadza kufamba nehope zvonguswa ngobva kuti magumezi pfoni ubva kuvhara nemusoro wobva warara mangwana muka wabuda futi haiti masituation yakadara tifarire ngatigadzise zvinhu zvifambe zvakaita sei zvakanaka. Mwana aripi musikana
Pressure as well. Right. So what we need is wanani wanamaini na nani natezvaro tiende mogare pasi nemikwasha muwirirana madhetsi nechi kuti mukwasha akauya obhadhara zvakadii zvakati abhadhara zviri critical then mobatsirana moclear zvinhu izvi mbatya dziite sei dzikwe andizvoitezvaro. I think it's okay. Right. Andy, thank you. Andy, Mungu titaurira kuti kana paine zvanetsa let us know. Right. Thank you. Andy. Next case.